zvichaita takasiya zvaitiraramisa tikasiya madzimai edu tikasiya vana vedu tikapa upenyu hwedu kwamuri tikakuteerai 3 years tichifamba nemi but ndopa makutaura kuti ndakuenda handisi kuzokusiyai muri nherera si chatichawana pakukuteerai kwatakaita neimwe nguva vadikani mukati meupenyu pane patinosvika pakubvunza mwari kuti tichawanei pakukuteerai kwatakaita takasiya mufaro wenyika ino takasiya pleasure yenyika ino tikasiya zvose zvinofadza nyama yedu tikateera izvirenyu tichawanei pakuteerai kwatakaita asi tave kuzoyeuchidzana mukati memangwanani ano kuti hakuna munhu anopa upenyu hwake kuna kristu akarasikirwa nahwo hakuna munhu anoteera kristu akarasikirwa nahwo nhasi taungana pano mukuyeuka upenyu hwasandra uyo wataparadzaniswa naye panyama ndesandra aparadzaniswa nesu panyama asi kana akatenda muna kristu zvirokwazvo upenyu hwake achauwana nekuti hakuna munhu anopa upenyu kuna kristu akazohushaya so toda kuyeuchidzana mukati memangwanani ano kuti as we celebrate upenyu hwasandra nesu vapenyu tiri pano ngatisasvika